Varume vedu kuchema. Umboenda enda nemvura. Mota yedu yadonha. Yadonha. Taida kucrossa rwizi. Taida kucrossa rwizi mvura isati yanaya. Saka mota yabva yaita stuck. Mvura inobva yatanga kunaya tichida kuedza kuburitsa mota yedu. Saka tahwanda mumota. Mvura yakawedzera kuwedzera kuwedzera. Izvozvi ndo zvaita rukohwa. Tanga tiri 3 kwasara tiri 2. Ndavhunika gumbo. Asi mudhara wangu watadza obuda nepawindow screen ukaendeswa nemvura uizorya. Yeah. Point 5 Creative Studios. We don't fear noise. We expose them. Gambakwe. Let's talk. You used to speak for the people, now you speak for the check. Selling dreams to the masses while you cashing respect. Every day on your channel, bro, you lying for views, acting like a freedom fighter, but you working for the crew. Talking big on the mic, but your heart is for hire. Throwing comrades on the buses just to take your numbers higher. CD Nayo Mabunu, you flipped on the man. Job Sikhala, same trick, same scam. You sold out the struggle, you sold out your truth. Turn your platform into propaganda for the youth. You play with people's pain like it's just entertainment. But history gon' remember every fake statement. You move like a journalist, but talk like a spy. Zvamanje manje mwoyo wangu uri kurwadza. Zvamanje manje handina mufaro. Zvamanje manje ndiri kunetseka nenyaya yemunhu aurayiwa neZANU PF. Zvinhu zvinorwadza, zvinhu zvinopisa tsitsi, zvinhu zvinonzwisa tsitsi. On the other hand, zvinonzwisa hasha kuti ZANU PF has been ruling for the past 45 years plus, but vari kutadza kungovaka simple and safe bridges kumaruwa, kumisha, kuti vanhu vakwanise kupinda, kuti vanhu vakwanise kucrossa zvakanaka. Mvura yakataurwa nevanoongorora nezvekunaya kwemvura neweather, zvikanzi mvura ichange ichinaya yakawanda kusvika musi wa25. Zvinhu zvakaoma, zvinhu zvinorwadza, zvinhu zvinopisa tsitsi. Ndo nyaya yandiri kufamba nayo zvamanje manje. Zita rangu ndinonzi DJ Holly. Ndinokuchingamidzai ku.5 Creative Studios, chitubu checontent, chitubu chisingapwi, chitubu chinonwa nemunhu wese, chitubu chakavhenekwa chikaongororwa nana mazvikokota kunzi aiwaka, chitubu ichi chine content iri healthy, content iri clean, content yakachena, yakakodzera kunge ichiconsumwa nemunhu akaita kunge iwewe. Ndosaka uri panapa muzuva ranhasi. So if it's your first time here, dzvanya subscribe button and the notification bell so that you don't miss out on any exciting content uploaded. Varume ava vanga vari munzira kuenda kwavari kuenda, hanzi vachida kucrossa rwizi, bva vakundikana. Vakundikana kudaro, mvura yabva yatanga kunaya. Mvura yatanga kunaya, vabva vamisa mota. Vamisa mota, bva vahwanda mumota. Vahwanda mumota, mvura yazouya nesimba. Ndo mavideos andoda kuti ndikuratidzei. Yauya nesimba, truck rakukurwa vari mumota. Two vakwanisa kubuda, one achikoka gumbo, but mumwe wacho ari kunzi aita sei, ayeredzwa nemvura. Zvinhu zvakaoma, zvinhu zvinorwadza, zvinhu zvinopisa tsitsi. Kumhuri yarasikirwa tinoti nematambudziko. But nyaya hombe yandiri kutaura ndeyekuti basa remaMP, basa remacouncillors, basa remaministers, basa rapresident nderei kana tichishaya bridge rekuti ticrosse mukufamba kwatinenge tichiita, kana tichishaya a simple bridge rekuti ticross. Tinozviziva kuti mari dzinobiwa. Pakanzi panoda kuvakwa bridge, bridge re 500,000 rinonzi raita 2 million kana 10 million. Zviriko, ndohunhu hweZanu PF. Takutokuzivai ende tatojaira kuti ndozvamunoita. Ko chingobaika mari yacho muchigadzira mabridge acho zviri nani. Right now look mhuri yarasikirwa. Vana vari kuti baba vaenda kubasa vachadzoka manheru vane cheuviri but baba vayeredzwa nemvura. Umm ndarwadziwa ndabatikana zvisingaite nenyaya iyi. Handizive kuti iwe unofunge chii nazvo, handizive kuti unozvionawo sei zviri kuitika izvi. Hatisisina problem nazvo isu. Takutongoziva kuti Zanu PF munoshandisa chisimba, Zanu PF munoshandisa ginya. Ko chitigadzirira mugwagwa yacho inake vanhu vakwanise kuita sei vakwanise kufamba zvakanaka. Chiisaiwo mabridge muchiba mari yacho it's fine. Chiitaiwo development inobatika kumaruwa. Kwete kuti mukavaka one Trabablas interchange maakutozviona kunge maachiever. Mukapedzisa project yeairport yakatangwa naVaMugabe makutozviona kunge maachiever zvinhu zvihombe stereki. Zanu PF has failed. Zanu PF is failing its own people vekumaruwa. Ikokoko ndokwavanovhota kuUzumba ndokwavanenge vachivhota. Masupporters avo ivo veZanu PF. But they are failing to do the simple thing. Kungoisa bridge vanhu vokrosa zvakanaka. 150,000 yakapiwa Comic Elder yaye ne 50,000 yakapiwa yakapiwa DJ Towers, that's 200,000. You can build a decent bridge pasina mari dziri kubiwa. Munovaka bridge rakanaka, bridge rakasimba. But the problem ndeyekuti huori, corruption yauraya nyika, and corruption is now normal muZimbabwe. Kuti uende kunotora chitupa chaunofanira kungosvikomira muline uchitora chitupa, unofanira kutonyora. Kuti uende kunotora passport unofanira kutonyora. Kuti utore driver's license unofanira kutonyora. Kuti utore manumber plates unofanira kutonyora. Kwese yangonyaya yekutonyora. Zvinhu zvinorwadza kuona vakuru vedu vachitarisa kurutivi, yet the country is suffering. Zanu PF has destroyed nyika inonzi Zimbabwe. Zanu PF yakundikana. Ndakambotaura panapa on this platform ndikati ko zvinotadza nei kuti president akaona maministers asiri kupefoma avadzinge, but nyaya yekuti dzinenge dziri shamwari, vanenge vachizivana mukutamba kwavo nemukuita zvinhu kwavo, ndozvinongopedzisira zvichingoitika. Ladies and gentlemen, ndoda kuti muone mavhidhiyo 2 aya anonzwisa tsitsi, zvinhu zvakaoma. As for me, DJ Holly and the rest of the crew behind the scene, ndokukusiyai muchiona mavhidhiyo aya. Isa comment mucomment section, wotaura mafungiro ako, wotaura maonero ako. Zvakaoma. Mira. Yebo. Ndo situation yatinayo pagwizi apa. Varume vedu kuchema, umboenda enda nemvura, mota yedu yadonha, yadonha. Taida kucrossa rwizi, taida kucrossa rwizi mvura isati yanaya, saka mota yabva yaita stuck. Mvura inobva yatanga kunaya tichida kuedza kuburitsa mota yedu. Ndahwanda mota. Mvura yakawedzera kuwedzera kuwedzera. Izvozvi ndo zvaita rukohwa. Tanga tiri 3 kwasara tiri 2. Ndavhunika gumbo. Asi mudhara wangu watadza obuda nepawindow screen ukaendeswa nemvura uizorya. Lupasi. Wilson! Mwari batsira. Zvazvazita sei? Dore mvura va. Ndanditsvakewo vana. Mota iyi yadonha. Yakurwa nemvura. Ndikurwadziwa. Ndangoti ndingotaurawo ndinoziva.